Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndine secret yangu iyo yandiinayo isingazivikanwi naamai vangu kumusha uko. Ininiwo ndiri kurarama ndiri kuno kuSouth Africa kwandinoshanda ndiri, but vanhu vazhinji havatozvizivi kuti basa randinoita kuno kurimbori basa rei. Ndinokuvaudza kuti ndinoshanda pane imwe restaurant, ndiri kugarawo kuno kuko Cape Town, but chokwadi ndechekuti mukomanashi ininiwo ndinoita zvekutengesa muviri wangu. So my mom ivo vanogara vachingondirumbidza vachiti you are my blessing, but yet she does not even know kuti kunoko basa randinoita rimbori basa rei. I just pretend as if I am a waiter. Ndiyowo secret yangu mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. Rekezai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 23 years ekuberekwa. Ndainge ndakamboroorwa but ndokubva ndachizosangana nemachallenges mumarriage mangu. Ndakabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichimbogara ndiri ndega zvangu. But ndakabva ndaona kuti kugara uri wega anenge angori ma1. Ndopandakabva ndachizosangana nemurume uyo wandava kugara naye. So far akangondibvisira tsvakirai kuno, takangosanganawo paFacebook. Ndakati ndasangana naye paFacebook, apo paakatanga kundipa pressure yekuti ndikuda kuti iwewe unge uchiuya kuno kuSouth Africa. Ndainge ndisingadi mukoma because ndaitya kuti kana ndikangouya kuno kuSouth Africa munhu anokwanisa kuzongondishandisa obva azondisiya. But iye akabva ati hey baby, ndinokuda, I want you to come to South Africa. Ndipo apo pandakabva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Ndakati ndiri munzira mukoma, ndo pandakabva ndachizorasa umwe mushonga wandainge ndiinawo. But nekufamba kwenguva ndakabva ndachizotaura zvekare nasekuru vaya avo vakandibetsera. Saka sekuru ava vanoitawo zveuherbalist, vanobvawo kumaraini ekwedu. Ndivo vakatondipa mishonga mimwe yandinomushandisira murume wangu uyu. But ipapo patainge tichiri kudanana iye ari kunoku kuSouth Africa, so tainge tichitumidzirana mapictures. Ndakabva ndazoenda kune vamwe vakomana avo vane chiinternet cafe chavo, ndikabva ndati ndinokumbirawo kuti mundi downloadere mapictures awa mobva mazomaisa makopi, maphysical copy. Vakabva vati it is okay. Vakabva vatora mapictures aya ndokubva vandigadzirira maphysical copy vakamaprinta out. Ndakabva ndachizoenda nawo kuna sekuru vacho ivavo the herbalist mukoma. Vakabva vachizondibetsera. Sekuru ava vakatora mapictures awa vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichizoenda nawo mugomo. So takaenda kugomo nawo mapictures awa. Ende rimwe racho ratakazosiya muninga ndakatoita zvekutori laminata so that kunyange zvikanzi mvura ikanaya, kunyange zvikanzi zvaita sei, bepa racho iroro harizonyorova. Mukoma nacho takanorisiya muninga uye zvekare nemimwe mishonga yavakandipa yekuti kana ndasvika imwe yacho ndinoishandisa pakunogeza paya ndichiisa musikarudzi mangu. Ende zvechokwadi the moment yaakangonotanga kurara neni kana kuchema kwaakaita ainge achiti pano ndazviwanira mukadzi wangu anozvifaira ende unopisa bhebhi. Zvikabva zvazondifadza. But chandava kuona ndechekuti pose pandinoregedza kushandisa mishonga iyi sikarudzi yake inobva yashaya simba. Zvino ndapinda busy vanhu vaMwari, ndinongogara ndichivapa mari sekuru ava vachingonditumidzira chete mishonga yacho iyoyo yandinozoshandisa, iyo imwe yandinoisa kusikarudzi kwangu kwemaminutes, imwewo ndo yandinokwanisa kuisa kusikarudzi kwangu muswere wese wezuva. Ende iye anotondinzwira godo zvekuti haatombodi kuti ndinge ndichienda kubasa. Saka ndinongoswera ndakangozvigarira hangu. Saka ndikuda kubvunza kubvawo kunana chiremba kuti mishonga yose iyi yandinoisa kusikarudzi kwangu almost
3 times a week, mishonga iyoyo haizondikuvadzi here chibereko changu? Zviri wise here kugara wakangobayirira mishonga yakasiyana-siyana kusika rudzi kwako? Mukoma Nashi ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Please tell me when you post my own story. Zviri kutondinetsawo, zviri kundidya mumwoyo kuti why is it mazuva awo andinenge ndisina kuswera ndakaisa mishonga iyoyo sikarudzi yake inoshaya simba zvokuti kana kutopinda pamukova wesikarudzi yangu inenge ichitokonewa. Zvandinozotoita ndezvekuti ndinobva ndaita sekunge ndinenge ndichinzwa kuda kurasa mvura, ndobva ndazoti paya apo pandinenge ndaburuka pamubhedha ndobva ndazobayirira mishonga yaiya, kungodzokera pamubhedha kudai wanikwe inenge yatova simbi, kutoita automatic magetsi chaiwo. Mukoma, please tell me, handizivewo kuti ndoita sei. Hey, vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ava. Saka vakandiudza bill iro so far mushure mekunge vaverenga mari vachicalculata mari yavakatumidzira kuna sekuru ava. Hanzi mari yacho yava kutoda kutopinda kuma 17 something thousand kubva zvavakabva kuZimbabwe vachiuya kunoku. Hey, yavanongovatumidzira hanzi ma50 ma100 because pese pavanonditumidzira mishonga vanenge vachida mari. Yei, pakaipa ratova business ka iri. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handichaziviwo kuti ndoita sei because ndakangozviita only once ndokubva ndapiwa mari, but now mari iyai yamanje yava kupera. Ndakambozama kutanga mabusinesses mukoma, ndaiitawo mabusinesses ekuti ndaihodhesera vanhu zvinhu ndichizvitenga muno muSouth Africa. Kudzamara ndava kutoita zvekutotenga doro nemadrinks ndichizviendesa kuZimbabwe, but ndakasvikawo pakubroka. Mari handisisina. Kana ndikakuudzai mari yandiinayo muaccount, kune vamwe vanhu kunzogo vanokwanisa kufungidzira kuti imari yakawanda. Mari yandingori nayo i50,000 rands, but nemabills acho mukoma, kutoti ndinge ndichinzi ndakwanisa kusurvive, at least I need up to 85 to 100,000 a month so that I can survive. Ndine motikariwo dzandakatora via bank, ndine dzimba dzandainge ndakatora via bank. Saka dzimba idzi ndainge ndichiti kana zvinhu zvikaoma ndinobva ndazoisa maloja. But mukoma Nashi, ndazosvika pakugumirwa ini because I have been looking for people who want to rent these houses, but mukoma, I'm still looking for tenants and I cannot get anyone. Apa dzimba idzi mukoma, they are in the low density areas, kunhu kwekutoti vanhu vazhinji vanotoda kutokugara vanhu vane mari because it is a peaceful, quiet neighborhood. So it was a big investment that I did after ndatengesa mwana wangu. Zvakaitika mukoma Nashi ndezvekudai so. Ininiwo ndaishanda musalon, ndaishanda neumwe mukadziwo. Saka mukadzi uyu akazongotanga karestaurant kake out of nowhere. Ndikabva ndati, iwe komari wakaiwana kupi yekuti unge uchizotanga kafish and chips? Because ndakatoenda painternet ndikabva ndaona kuti panotodiwa mari yakawanda kuti ukwanise kuitawo kafish and chips restaurant. It's not like something that you can just do out of nowhere. Akabva anditi ainge akabetserwa noumwe murume anobvawo kuNigeria. Ndikati shamwari, plug me as well. Ndokubva ati it is fine, but zvakazotora nguva ndokubva azoenda neni kuya. Ndasvika kuya ndopa ndakabva ndazonzi painge pachidiwa ropa remwana mucheche. Kana ndaizozvikwanisa ndaikwanisa kuzopiwa hard cash. Ndakabvuma mukoma Nashi ndokubva ndachizomintisiwa naye muNigerian, but ipapo havana kuda kundiudza kuti mushure mekunge ndamitisiwa mwana uyu aizofira mudumbu. Ndobva ndazomuzvara mwana uyu, ivo vobva vazomutora. Uye ndakaudzwa kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizoenda kunonyoresa nhumbu yacho iyoyo. Mukoma Nashi ndo zvandakaita. Ndakararwa nemuNigerian uya kusvika pandakazoona kuti ndainge ndiine pamuviri, ndikabva ndamuudza ndobva taregedza kuramba tichingoita bonde. So ndakazoti nhumbu iya payainge yava ne7 months akabva azondidaidza kumba kwake. Ndakaenda kuya akabva azondipa
mvura yaakangoti inwa mvura iyi, but mukomanashi mvura iyi yainge iine kametallic taste. Akabva anditi chidzokera hako kumba kwako zvatoita. Ndakadzokera kumba mukoma. After a couple of days ndikanzwa zvino kuti yainge yorwadza kuita kunge munhu wava kuda kutopinda mulabor. Ndikamuudza, akauya kuzonditora. Ndakazoita mazuva 2 ndiri pamba pake, ndokubva ndazonozvara mwana akafa. Mwana uyu mukoma ndizivi kuti vakamuendesa kupi, ndokubva ndazopiwa mari yangu iyaya. So ndakazobetserwa nemukadzi uyauya, ndikabva ndazoitawo business partner, kuri kungoda kungoti ndinge ndichikwanisa kuzowanawo mukana wangu wekuti ndinge ndichizoitawo zvimabhizinesi zvangu. Ndikarejista kambani yangu. Mukomanashi mari yandainge ndiinayo yainge yakawanda. Ndikatenga motikari uye zvekare nemabhizinesis ainge ofire. Ndikabva ndatanga kutenga dzimba ndichishandisa business, not my personal name, but iko zvino zvinhu mukoma zvakaoma. So ndakabva mukutaura naye muNigerian uyu ari kuti dzoka ndikumitise. Kana ndakumitisa tobva tangoita like last time, unongozozvara mwana wako akafa, ndobva ndakupa mari. But manje ndine hope dzandiri kurota. Ndiri kupota ndichirota sekuru vangu. Saka sekuru ava vari kuuya kwandiri vachiti, this time muzukuru uri kufa, kana ukangodzokorora chete kuita zvawakaita uri kufa. Saka the first time pandakarota hope idzi ndakangoti zvimwe kuda kungorota, but still ndiri kungoramba ndichingovarota sekuru, zvekuti kunyange ndikangodzi ndabatwa nehope, kunyange masikati ndinotovaona sekuru vachitopinda murumu mandinenge ndakarara, vobva vatoti, muzukuru, handiti ndakakuudza kuti kana ukangodzokorora chete, kana ukangozvipama chete uri kufa. Saka mazuva aswedera mukoma ekuti ndinge ndichitanga kurara naye muNigerian uyu, because ndaifanira kuti ndinge ndichiita 21 days ndisingasangani nemurume pabonde, uye zvekare ndichizvigezesa nemishonga iyo yaakandipa kuri kuzvichenura, then tobva tachizotanga kurara tose. Mazuva acho mukoma aswedera. Handichazivi kuti ndodii. Is it just my mind that is playing dirty tricks with me, kana kuti zveshua ndisekuru chaiwo vandiri kutorota, who is trying to give me a warning? Should I or should I not do this? Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa asi yavanzvadzi makaoma. Aiwa makaoma. Sure mungamitisiwa naye muNigerian wacho iyeye, then motozvara mwana, mwana akafa, mwana ototorwa, motoshaya hanya kuti mwana uyu aendeswa kupi, vari kuda kuita sei naye mwana iyeye, motongogamuchira mari iyeye. Nawo mava kuda kudzokorora zvekare izvozvo zvamakaita. Aiwa makaoma vahanzvadzi. Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma nachindauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Mukoma ndinoda kureurura kuti ndine vana vanokwana ivo kuita 6 vasingazivikanwe nemudzimai wangu. Mukoma nachi ndiri munhu ane mari. Ndine mari yakawandisa zvekuti kungodanana nemukadzi, it is very rare kuti mukadzi iyeye ange achizoramba kuita mwana neni. So ndaingoti ndichangoita kana vana vangu 2 vemusango, then ndobva ndazomuudza, but nhamba yacho mukoma yakaramba ichingowedzera. Ndaingorambawo ndichingodananawo nevakadzi vakasiyana siyana. Saka ndine vana vanokwana ivo kuita 6 nevakadzi 4 kunzo uko. So now I want my kids to come home. So I don't know kuti ndingazvifambisa sei. Please muri yeZimbabwe, do not judge me, because even if you judge me, but ndo zvitoripo. Mukoma, postaiwo nyaya yangu, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. What is the best way for me to approach my wife so that iyewo semunhu anenge atadzirwa haazonyanyise kurwadziwa? Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndine vana vose ava vandiinavo vemusango. Ndava kuda kuti vana vangu vange vachiuya kumba, but handizivi kuti ndoita sei. Pakaipa regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mukoma, ndinoda kureururawo izvo zvandakaita. Mukoma Nashe, ndakasvikawo pakuremadza mwana wemurume wangu, my stepson, nekuda kwekuti ainge aine musikanzwa. So kunyange amai vaigara vachiti dai uchiita uchimbozvidzora, because pane pamwe pavakambouya kuzogara nesu. So vakati vava kugara nesu kudaro, ndo pavakabva vazoona kuti mwana uyu ndinonyanyisa kumuitira hasha, uye zvekare ndichinyanyisa kuzomurova nekuda kwemusikanzwa wake. Saka amai ivo vainge vachiti zvose izvi zvauri kutoita uri kutowedzera situation yacho kuti inge ichizova worse. So I thought kuti that was the best way to discipline a child, but ndainge ndisingatozivi kuti ndainge ndichazotomukuvadza zvekutomuremadza mwana uyu. So nerimwe zuva mukoma Nashe, ndakati ndashanyirwa neimwe friend yangu. Mwana uyu akandibhowa nekuda kweizvo zvaainge achiita, achingoganirira. Worst of all, apo pandakazopakura chikafu, mushure mekunge ndapakura chikafu, naiyewo akabva ati ndiri kunzwa nzara. Asi ndainge ndakamuudza kuti kana paine vaenzi haufaniri kuti unge uchingoita chinzara sekunge ndisingakupi zvekudya. Musi wacho mukoma Nashe, ndainge ndatoswera ndichitomubikira. Ndava kutoti mwana ari right, but akandibhowa ndikabva ndati tichasara tichionana. Uya mukadzi ndakati ndamuperekedza, pandakazodzoka ndokubva ndamwana ainge ari busy achichachura mupoto. Mukoma, ndikabva ndamubata mwana uyu. So ndakati ndichitanga kumurova, iyo akati achida kunotiza, ndokubva anorovera pafiriji akabva adonera pasi. Ndikabva ndati unonyepa iwe, uri kunyepedzera sekunge wafenta, manje hakuna iyoyo nhasi. Apa ndainge ndichimukika nechemubhabvu umu kuzosvika ndichizomukuvadza musana wake, but ndakamukuvadza musana wake mushure mekunge ndazotora broom. Saka broom iri mukoma ndo randakashandisa ndichimurova. Ndaitofungidzira kuti zvimwe kuda munhu ari kungopretenda zvake achitya kurohwa. Saka ndakamurova for about 30 minutes kusvika broom riya rachikoka. Ndo pandakazoona kuti kumwana uyu zvaasiri kana kumbopfakanyika. Ndokubva ndamhanya ndikaenda kubathroom ndiine 10 liters, ndikabva ndanochera mvura, ndikauya ndikamudira kutoti nebhaketi. Mwana uyu ndo paakazotanga kuti pfakanyu. So mukoma ainge achingochema achingoti, mainini musana wangu uri kurwadza, mandikuvadza musana wangu. So nekuda kwekuti baba vake vainge vava padhuze nekudzoka, ndakamusimudza ndokubva ndachizomuendesa kuspare kwake. Ndikabva ndamuti kana ukangoudza baba vako chete, neniwo ndichakuudza kuti ndakubata uri busy uchichachura mupoto ende vanokuuraya. Chingovaudza kuti hausi kunzwa zvakanaka. Saka baba vake vakati vauya, ndokubva angoti adheti ndiri kurwara. Vakabva vamubvunza kuti uri kurwara nei. Apa ndainge ndakamutarisa ndichimuitira maactions ekuti kana ukangotaura chete. Akabva ati ndiri kunzwa flu. Yakazongoti flu. Mwana tichienda naye kuchipatara, but asingapore. Kudzamara umwewo dhokta azoti mwana uyu tiri kufanira kuti tinge tichimbomisa pama-x-ray. Ndipo paakazonzi ainge akakuvara musana wake. Panguva yacho iyoyo mukoma ainge ava kutoda speech therapy, kana kutaura ainge ava kusakwanisa kunyatsokutaura zvakanaka. So fear yangu ndeyekuti mwana uyu akaremara zvake, anotongofamba newheelchair, kutaura chaiko haatokwanise kutoburitsa mazwi. Uye zvekare ndinotya kuti sezvo achiri kukwanisa kunyora, maybe anokwanisa kuzonyora pasi akanditengesa kuhama dzake. Ndiyo secret yangu mukoma. Please post my own story. Handisatiwo ndava palevel rekuti mukureururawo kwandaita people will then expect kuti ndinge ndichizotendeuka. Handisati
ndasvika hangu palevel iroro nekuda kwezvimwe zvikonzero. One of those reasons it is because I see vanhu avo vanozviti ivo vanoenda kuchurch, I see their behavior. Vamwe vacho dzitori shamwari dzangu, so ndinongoona sekunge takangofanana ini, munhu anoenda kuchechi nemunhu asingaendi kuchechi. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Hey, pakaipa shuwa kurova mwana kusvika palevel rakadaro zviriko here izvozvo? Asi ngatizamei kuti tinge tichitaura navo stepmom ava mucomment section. Hanzi mwana uyu chatova chirema. Hey, pakaipa.